muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureururawo kuti ininiwo mukoma Nashi, kubva pakapera lockdown kusvika pari nhasi nokugeza wena ndava nemakore akawanda ndisingachazivi kuti chii chinonzi kugeza mukoma, nekuda kwemhiko idzo dzandakaenda ndikanoita kuMozambique, because ndainge ndagara zvangu ndichingorarama upenyu hwekupinda mumabhawa ndichidanana nevarume vane mari. Kubva ndichiri kuZimbabwe ndakatanga kupinda mubhawa apo pandainge ndiine 16 years 17 years ndainge ndamitisiwa, then ndokubva ndachizouraya mwana iyeye apo paainge aine 2 years, nekuti amai vangu vaigara vachingondituka nguva dzose vachinditi wauya pano nemwana asina baba, because ndainge ndisingazivi kuti baba vacho vainge vambori ani, because ndakangomupiwawo kubhawa ikoko. Saka ndakabva ndachizongoti nerimwe zuva amai vakati vakarara, ainge ari masikati, ndakabva ndatora pilo ndikabva ndangovhara kufesi kwemwana kusvika mwana anyarara, akambotanga achachema kusvika achizonyarara, ndokubva ndachizotanga kuridza mhere. Amai vakauya, I think amai vangu vanenge vakazviziva chete kuti ndakauraya mwana, because havana kana kumbofunduka. Vakabva vadaidza mapurisa, akauya mapurisa akauya akaona kuti mwana zvechokwadi ainge atofa, akabva achizotorwa mwana. Saka kubva ipapo ndakabva ndachizovenga kuita mwana kusvika pari nhasi handina kana mwana zvachose. Ndoupenyu hwangu hwandakazvipikira ihwohwo hwekuti handidi kutoita mwana. Ndakatoenda ndikatonosungwa matube so that ndisazoita mistake zvekare, because amai vangu vaindirova ndiine nhumbu, uye zvekare vakandirova apo pandakabva kuchipatara ndichiri kurwadziwa nemastitch. Vakandirova vachindituka vachiti waunza pano mwana asina baba. Apa ndichizoenda kubhawa yainge iri nhau yekuti amai vaigara vachingopopota vachipopotera baba vangu nekuda kwekuti vainge vasina mari, vari murombo, vachiti dai ndakaroorwa zvangu nemurume ane mari ndingadai ndisiri kumbotambudzika sematambudzikiro awo andiri kuita. Saka ndakazotanga kuita zvekudanana nevarume vaindipa mari, ndikazotanga kuwirana neumwe musikana uyo akazotanga kuenda neni kubhawa. So then ndokubva ndachizouya kuno kuSouth Africa. Pari zvino ndiri mudzimai, ndine makore 25 years ekuberekwa. Ndinogarawo muno muJoburg. I am like a slay queen. Ndoupenyu hwangu ihwohwo. Ndakazoenda kuMozambique apo pandakanoitirwa mhiko dzekuti ndinge ndichizodiwa nevarume vane mari. Asi ndaenda kuMozambique ndakabva ndachizopiwa bucket rainge riine mvura, vakanditi ndaifanira kuti ndige ndichigeza. Ndokubva ndachizogeza. Mushure mekunge ndageza vakabva vati kwandiri ndainge ndisingafaniri kuti ndige ndichizogeza zvekare kusvika zvandinenge ndichida zvazoita. Then ndobva ndachizotanga kugeza, ndokunenge kuri kuputsa mhiko dzacho kana kuti altar iyo yavakandipa zvinhu zvavakanditi kunyange ukanzi wabuda muimba maunenge uchigara, because ipapo ndainge ndichigara mulocation vakanditi uchatotanga kutogara kumaestates iwe, saka uchange uchizoti paunenge ugere unogadzira altar iyo inogara mubedroom mako. Saka altar iyi haisi altar inomboshamisira, inotongogarawo pamusoro pedressing table yangu. So ndine mucheka wegold wandakapiwa uye zvekare nechimwe chibox. Saka chibox ichi chakaita kunge kakofini. So mukofini imomo mune bvudzi rangu rekunzvimbo kwakavanzika zvekare nemuzasi mehapwa randakagerwa nasekuru apo pandainge ndichiriko kuMozambique, ndo mazvinogara imomo. Saka ndo altar yangu iyoyo. Ndakabva ndachizodzoka kuSouth Africa. Kubva ipapo mukoma kusvika pari nhasi handisati ndageza. Kubva mugore ra2020 pandakaenda kuMozambique ndichizodzoka kunoku kuSouth Africa handichazivi chinonzi
kugeza. Kunyangwe mbinga ikada kuenda neni kunzvimbo dzemafaro, inini I avoid by all means kuti ndinge ndichizopinda muswimming pool, because ndine dzimwe mbinga dzakaenda neni kumavacation ndikaramba kupinda muswimming pool. Uye zvekare panguva yekugeza, kunyangwe munhu akati ngatigezei tose, ndinomuti iwe enda unogeza, then ini ndobva ndachizoenda mushawa, ndinongomira pakona ndobva ndavhurira mvura zvishoma shoma, ndobva ndatongozvipukuta zvangu. Handifaniri kuti ndige ndichitombogeza zvachose, ndobva ndabudamo ndichinyepedzera sekunge munhu anenge apedza kugeza. Vanhu vazhinji munokwanisa kushamisika kuti zvino mukadzi asati ageza kubva mugore ra2020 kusvika now tava muna 2025, makore akawanda kudai, kombinga dzacho dzinombodei pauri? Ndichitaura nemi kudai mukoma, sandiyo hayo motikari yandinofamba nayo, but ingoriwo motikari inodhura. Ndichangoti ndinodriva a white Range Rover. Ndinodanana nevarume 4 vemuSouth Africa. Varume ava vane mari, vose vari 4 kudaro, havatozvizivi kuti ndine mamwe maboyfriends. Umwe neumwe nekuda kwemhiko dzandakamuitira, umwe neumwe anotofungidzira kuti iye ndiye ega one mulife mangu. Saka maSouth African awa andinodanana nawo vane mari dzavo, pandakatanga kufambidzana navo umwe neumwe ndaiti paya pandinenge ndamubikira sadza kuti ange achidya, ndaibva ndachizoenda ndobva ndanovhura kakofini kaya, ndobva ndatora vhudzi iro randakagerwa rekunzvimbo kwakavanzikana sekuru vekuMozambique, ndobva ndachizoisa mupoto sadza richikwata, ndobva ndamona, ndobva ndamupa zvokudya. Saka vose vari 4 kudai mukoma, mumatumbu avo vhudzi iroro rakaenda rikanogaramo. As long as ririmo mudumbu vhudzi iroro, murume iyeye anenge achindiona sekunge ndini ndega mukadzi akanaka pasi pano pezuva. Amai vangu mukomanashi vainge vari munhu wekuti vainge vaine kahutsinyika, vainge vachindiitira sekunge ndainge ndisiri mwana kwavo. Ndakakurirawo kunonzi kuDZ, kudziva rasekwa muHarare, uye zvekare amai vangu ivo vainge vachishanda musaloon. Baba vangu vakaita accident apo pandainge ndichiri ne9 years. Mushure mekunge baba vaita accident, vainge vachimboita zvekudriva makombi. Saka panguva yavo hanzi baba vaita zvemagirlfriends, saka vakazoti varemara vakabva vachizotanga kushanda sagarden boy. Saka ininiwo ndakazomanikidzika kuti ndinge ndichizoita zvekutengesa muviri wangu, nekuti ndairwadziwa pose pavaitukwa naamai vangu, amai vachiita sekunge vanoita revenge. That was when pandakazouya kuno kusouth, ndokubva ndachizoenderera mberi ndichiita basa iroro rekutengesa muviri wangu. So ndakabva ndachizoenda kuMozambique. Ndaenda kuMozambique ndakabva ndachizoenda pamba peimwe n'anga kunonzi kuManika. N'anga iyi yechikadzi yakanditora ikatanga enda neni musango, but mhiko dzacho dzakazopedziswa nemurume wacho because vanorapa vari vaviri, murume nemukadzi. Saka ndakabva ndachizonzi unofanira kutorarama upenyu kuita kunge nguruve. Iwe muviri wako unofanira kuti ungogara wakasviba, kunyange ukanzi unenge uchishandisa maperfume anonhuwirira, but haufaniri kuti unge uchigeza, nekuti kana ukangogeza chete unobva wachizobvisa mhepo idzo dzichakuteverera kubva muzuva ranhasi. Saka unofanira kungogara uchinhuhwa. Saka ndicho chituko icho chakaiswa pamusoro peupenyu hwangu. Ndinongodirawo maperfume kana ndichibuda apa ndinenge ndakapfeka hembe dzinodhura sei mukoma. Ndine hari iyo yandakapiwa. Hari iyi ndinoti kana ropa rinenge ririmo, rinoti kana rava kuda kugwamba, ndinofanira kuti ndinge ndichitenga huku 4 kana kuti 5. Kana ndatenga huku idzodzo ndinofanira kuti ndinge ndichizodziuraya ndichisvinira ropa muhari imomo. Then huku idzi handifaniri kuti ndinge ndichizodzirasa mukoma. Huku idzi ndinobva ndachizodziundura, ndobva ndachizotsvaka vanhu vanotambura. Ndinongopinda mutauni muCBD muJoburg, ndobva ndachizopa vanhu vaya vanotambura vanenge vari pamarobots. Ndinogara ndichipa ivavo vanhu vanomira pamarobots kana kuti vaya vanonzi vana nyaupe, kunenge kuri kutorasirira kwandinenge ndichiita ikoko. Saka nditori nembinga dzangu idzo
ndida chaizvo. Mukoma Nashe ndinogara muEstate ende varume vose ava mukoma ndichitaura nemi kudai ndine umwe murume uyo wandichati wandinoda pakati pavo muvhenda. Murume uyo akabva mukundipa 140,000 rands muna April pandakamuudza kuti ndoda kuenda kumusha. Saka pane umwe uyo ari kuti ari kuda kundigadzirira chitupa, ari kuti kana ndichida ndinokwanisa kuita mukadzi wake so that ndinge ndichizowana chitupa chemuno muSouth. Ini ndiri kuda kuti kana kuri kunzi murume uyo akandiroora, then I will have to destroy this altar because there won't be any need yekuti ndinge ndichizoramba ndichiita mhiko idzodzidzi. Asi tsvina we ndanzwa netsvina kubva mugore ra2020 kusvika pari nhasi handichazivi chinonzi mvura pamuviri wangu. Kana iri nguva yekunaya ndinongogara ndiri mumba. Ndakanzi kana ukangonaiwa chete unobva watanga kupenga. Lucky enough I have everything that I want. Ndinokwanisa kuita kana wiki rose ndiri mumba, chikafu chinenge chichingouya chete ndichipiwa chikafu. Mbinga dzangu dzinokwanisa kungotuma madrivers ende mbinga dzangu ndinodzicontrola. Uyo wandinenge ndisingadi kuti anga achiuya musi iwoyo ndinongomuudza kuti usauya because ndiri kurwara, anenge achinditeerera. Rent mukoma ndinobhadharirwa nadzo mbinga idzi, uye zvekare zvese zvandinenge ndichida ndinopiwa even without asking. Mukoma kunyange motikari yandiri kudriver ndakatongoitengerwa motikari iyi, ndangoti I wish to drive this certain type of a car. Ndikatoona one day patouya umwe murungu, saka akatouya nemotikari iyi ichiri nyowani and it was a gift kubva kune imwe mbinga yangu. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Kana mukaposta muzondizivisa ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi vakapedzisira kugeza mugore ra2020. Can you just imagine kusvika pari nhasi? Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we. Vanga vachiti ivo hanzi kungosimudzira munhu hapwa wekuti vanenge vasina kumushandisira mishonga yavo anokwanisa kungofenta nekuda kwemunhuwi. 5 years without bathing zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndakazodzingwa muchechi mushure mekunge ndaedza kuda kugadzirisa zvimwe zvainge zvichiitika muchechi. Saka dambudziko parakatangira mukoma ndepekuti painge paine umwe mukomana uyo akauya kwandiri akabva ati, mudhikoni, inini ndine musikana wangu uyo wandakaenda naye kumasofa. Ndaenda naye kumasofa akabva ati iye anondida. Tanga tagara hedu tichidanana in secret mudhikoni, but tasvika kuya amai elder vakabva vamuudza kuti kana ukaroorwa nemukomana wako uyu unofa nenhamo. Chii chaainacho? Haana kudzidza uye haana kana basa remaoko raanoziva, anongoshanda. Ndichati ainge achishanda sagarden boy. Saka paakauya kwandiri mukoma ndakaedza kuda kugadzirisa nyaya iyoyo ndichifungidzira kuti ndiri kugona. Handina wandakashora, but ndakangoti vana ava kana kuri kunzi vanodanana, who are we to try to break them apart? Tadii tangovasiya vana ava vachidanana sezvo ivo vachiti vanodanana. Ndiyo mhosva yangu iyoyo yandakapara mukoma. There was a war that I started fighting in church kuzosvika ndichizodzingwa muchechi. Ndakaita zvekudzingwa mukoma ndikanzi inini ndainge ndiri very disrespectful, therefore ndainge ndisingachatendedzwi kuti ndinge ndichiuya kuchechi. Zvakandishamisa mukoma kuti saka muchechi unokwanisa kutodzingwa, to be banned from ever coming to church ever again. Ndakapamisika nerimwe zuva umwe murume wekuchechi ainge ari muCID achiuya neprotection order kubva kuna secretary vechurch
kuprovince kwandainge ndichigara apo pandainge ndichiri kuZimbabwe. Kana ndikaifunga nyaya iyoyo ndinonzwa ndichivenga chinonzi church. Kusvika pari nhasi handina kuzomboenda kuchechi zvekare. Mhosva yangu yainge iri yekuti ndakangoti vana ava sezvo vachidanana, ko isu ndisu vanani tingagoti ngavarambane, nekuda kwekuti mukomana uyu iye haashandi basa rine mari, haana kuenda kuchikoro ende haana basa rimwe remushando wemaoko raanoita zvekuti tingati achazoitawo mari. Saka ndaingoti Mwari ndivo vanoziva. Hanzi I was being disrespectful kuudza mapastors zvekare nemaelders kuti they were wrong in what they were doing. Amai elder vakapa musikana iye advice yekuti siyana naye uyu, unofa nenhamo kana ukaroorwa ukachata naye. Musikana iye akazotochata neumwe murume ainge ari mwana wevamwe vainge vaine mari vemuchechi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, pakaipa hanzi ndo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakubuda muchechi izvi. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadi zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Pandakanzwa kuti hanzvadzi yangu yainge yatenga kombi mukoma, ndakaita mazuva ndisingarari ndiri pamunamato ndichiita mhiko dzekuti kombi iyoyo inge ichizoparara. Kombi iyoyo mukoma yakangofamba kwe1 month ndokubva yaita accident. Saka cousin brother yangu uyu mwana wekwabankuru then akabva achizotenga kombi, atenga kombi iyi ikabva yachizoenda kuZimbabwe ikatotanga kutofamba. Then iniwo mukoma ndainge ndatodzokera kumusha panguva yacho iyoyo ndikaenda kune imwe n'anga yandainge ndichiziva, ndikaiudza kuti ndainge ndisingadi kuti ange achibudirira because tainge takambonetsana kumashure uko. So ndakabva ndapiwa mishonga iyo yandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizorara ndakaisa makumbo angu mubhaketi usiku hwose mukoma. Ndaiti kana ndikanzwa ndava kuneta ndaita zvekuzembera kumadziro kuti ndisazodonha. Apa ndainge ndakanzi handaifanira kuti ndinge ndichibudamo mubhaketi imomo. Ndakaita mazuva mukoma ndichingorara ndakamira. Ndairara masikati, usiku ndaisarara kuri kuzadzikisa mhiko. Kombi iyoyo mukoma yakazoita accident ikabva yachizofa ikaendeswa kwamakanika. Kutoenda kwayakaita kwamakanika ndokuzotofa. Ndichitaura nemi kudai chatongova chirugu chohuku chiriko kumusha uko. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section, asi zvamakaita vahanzvadzi makaita utsinye. Hanzi yakangofamba 1 month kombi iyoyo, then ndokubva ndachizoita mhiko, kombi iyoyo ikafa. Pari zvino chitori chirugu chehuku kumusha uko. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.